watsi wandane world pike son mu Africa kunge PA system ya prophet makandiwa van barunde bunza zvandofunga nenyaya na mudiwa well zvandofunga mese muno kuona inga wani alright kupedza nyaya mese maita ma number 1 zvataitwa first time kana tavhara team grade 1 nithoamba na chivenda kotsi muhuru techeresani ruwangu rwake guru matoroni vana kope mabepa kotsi yanga makuru wanga Why don't you show me Africa? Lakisha Machena.